mai. Chii chakazoita makaradzwa mombe ikazonzi yakaendepi? Kapera masvondo mairi ndokusenza wanzi mombe yanzi yakafa yakatoora kana kuti iona akatoona yakafira kumapitoni. Ndikati komombe yaizofa kudaro sei? Inini ndaenda ava vakanditi enimo wakati mutaurira tete kuti mombe yavo ndinovapa. Makumbo. Gogo. Pirai dare zvakakunetsa izvacho. Aisore mupamungu. Iyanjedziwa. Saka mwana wake ndo akapa mari kuti mukuwashandisira mari yemombe yomwana. Akati zvakanaka itete ngatiwo zvaunobvisa ngurunzi wamombe wozonditaurira. Mwana waye akati zvakanaka. Takagara tofunga 2 weeks. Mwana waye ndobva azondifonera. Tete kunokaita waye musi wesvondo. Saka mwana wangu akanga achichengeta mari akaenda kubikisa ndekukatonga. Ndikati manje azviite emiri yaenda kuchechi vaenda kusementi vemanhiri kana uine mari tenga mombe iyoyo. Ini mangwana by 7 ndinenge tosvika kwamurumbidzi ndokupa mari yako. Akati tete handina mari. Akati uyezve tete mombe haingatsvangumi nemari kutaundi ipai aba mudiki mari. So dai mari yanga iri kuna aba mudiki ndikadai ndavafonere vatouya kutenga mombe. Toda kuenda pane nyanja tikarondedzera nyaya yacho yose tinotada mutsiko manetseka papi. Handina kupiwa mombe iyoyo. Mari Ndakatoenda makapa mari hamuna kupiwa mombe nani nemuzukuru iyeyo aripi? hanzi akatiza unokutonga hanzi handisi muna kuSouth Africa. Saka mombe iye ndinoda kuti nditsanangure ichanambe. Apiwa mari ndafonera hanzvadzi yangu akabva uya akatora mari akabva azokupa mari. Akapa hanzvadzi yangu kuti aendese mari kwaari. Ndobva hanzvadzi yangu ndamuti ini handisi kunzwa zvakanaka handingudi ndonondifamba nechinhu chiuya iwe ndikupe mari. Ndobva hanzvadzi yangu auya ndobva ndamupa mari ndakamupa ini 300 ndobva aenda nayo. Achisvika kwamurumbedzi akasvika mubhisha memwana wake akamuona asipo akasiya ataura mukomana kuti unoti baba mudiki wadzoka kuchegeti waenda kupi kumusha. Mwana waye akasvika akamuudza iye ndobva aziva kuti vanopiwa mari naatete. Ndokubva afuma achifona aba mudiki uyai ini ndikutengesere mombe ndine tsiri rangu randa kuti nditengese mari iye ndoda kuishandisa nhasi zvokukurumidza. Uye akati zvakanaka uye ndopaakauya ndokusvika ndobva apa mwana wake 300. Akati mombe yangu ndeye 350. Akati tete wako vakazvinzwa vanokupa 50 yako. Akati zvakanaka. Saka mimi aba mudiki chifonera yatete kuti Saturday vauye iwo wairo musi wechina. Saturday vauye gogo tivarairidze mombe yako. Ndinombadzokera pekuti nyaya yacho zvakakonzera nezvakadina zviripo zvakakonzerwa chii? Mombe makaratidzwa ndakandoraidzwa mombe ndinamai nahanzvadzi yangu naivava vakanga vari kuno mudzimai wavo. Mukadzi wavo ndiakatotuma mwana kutora mukombe kunoteka mvura. Amai vachindirondedzera iye andiudza kuti mombe ndeiyi pamba pake ndo pane danga. Amai vachindirondedzera ndichida izoitaura amai ndobva tangopedza isi hatina kuzombogarawo pasi tikabva taenda kumba kwaamai. Iye mukomana wokutengesa mombe $550 yakenda ndauya nayo ndobva tamuka ndokaenda kumba kwaamai. Iye mukomana iyeyo nababa mudiki wakabva wanda kwamurumbedzi ndakasara ndiri pamba pana amai. Zvatiri kuda mai chii chakazoita makaradzwa mombe ikazonzi yakaendepi? Kapera masvondo mairi ndokusenza wanzi mombe yanzi yakafa yakatoora kana kuti iona akatoona yakafira kumapitoni. Ndikati komombe yaizofa kudaro sei? Inini ndaenda ava vakanditi enimo wakati mutaurira tete kuti mombe yavo ndinovapa. Ndikati nhai zvakanaka indokudzoka. Ndagara ndadzokera futi. Ava vakanditi chitengesai ka handitane zvinhu zvake here. Handitane mushini waaichekesa nyama. Zvikanzi mushini uye akatengesa. Ko firiji yakafa. Ndobva ndadi ndikati kochitengesai chimotikari ichi. Vakati ndozvatichaita izvozvo. Ini ndobva ndadi ndadzokera kuno kuchegeti. Ndagara motikari iye yakatengeswa. Motikari yatengeswa ini ndobva ndaenda. Gogo ani ndinotorasika ndiri kuti
apa munhu ane chikwereti ndiana mwana wake mwana wevavo saka vamutati vakubatsirei ngatiwanzotana kubatsirai sei because tikunzwa mbuti munhu wacho hapo mani baba munobatsirana sei nadzo dzei ini zviri kutaura hanzvadzi yangu zvese manyepa vavaitengeserana mombe yavo ini handisipo kusvikira vapuhwa mombe yavo yavari kutaura kuti vakauya ini nemukadzi wangu tiripo vakauya naamai vakaenda pamombe yavo yavakatenga vakateura mombe yavo vakaomberera mombe yavo vakaidira mvura. Inini ndanga ndiri kudandare kwangu havana mbonditaura ndozvatainga kana mudzimai wangu aive kumba taive pamba matanga ari pamba vakaita chizezuru chavo padanga ipapa vakasumuka vakaenda. Ini pavaibhadharana mari dzavo dzemombe dzese inda handisipo handina chandinoziva pakati ipapa. Saka zviri kundishamisa kuti ivo vava kuti varuda chii mari yavo kandi mukomana haana chinhu chaanacho ndinombofonera naye atifonera naye mombe dzake akanga atengesa dzese akusa agara zodaro anga atengesa dzese mombe dzake. saka ai muri kuti kudii paukama muri kuti muda kugadzisa paukama muri kuti muda kugadzisa senye yakadai ine handina magadzisani ngaiti nekuti havaita zvinhu zvavo ine handizvizivi ino havana kubhuya kwandiri kuti hanzvadzi tenga mombe vari kuti kwai ine handapa ndinopinda pamusoro yechangamira hanzvadzi yangu andiudza kuti mwana wakati atetengawo pamombe yangu akabva azoenda. Hanzvadzi yangu yakandiudza kuti ndichatengesa chimotikari ichi chimotikari chaivo chemwana iye chakazotengesewa. Ini ndobva ndaenda kumusha ndasvika ndiri kumba kwaamai hanzvadzi yangu yakauya akati sisiri wako yashanda kunapera ngadai ndakakupa mari. Kwakazouya mbuya vemukadzi wake akanga vatoriwo mari achiri kutengerai madhoni saka ndo vatakapa mari iyoyo. Zvisinei hanzvadzi ini ndichatsvanga mari zvishoma ndogozokupa. But vari kuramba zvavo ndakutaura zvakataura. Hey baba, mukomana pakaenda kasanyamula chipambano. Chiripi? Chimotikari chakategesa. Amai vakatengesa chimotikari. Vakanditi tamupa mari yake. Mukomana mombe asati atengesa. Mombe akanga atopedza dzese atengesa. Mombe dzaaitengesa pane mombe yaakatengesera. Saka chandisiri kuziva ini ndechekuti vari kuda kubhadhara mombe yechipiri here pane mombe yavakarakidzwa vakaomberera mombe yavo. Handisi kuziva kuti inini vada vachibhadhare pakati ipapo vakaomberera mombe yavo. Munobhadhara kumombe chingani? Inoda kubhadhara mombe yechingani, mombe makapuhwa mukaomberera. Vafunze ivava danga riri pamba pavo zvose zvavari kuita kuti vanga vasipere mukadzi chokwadi vanga vari. Asi makapiwa mombe here? Mombe ndakapiwa ndakaireverera ikafa vakati yafa vakati yakaora haina kuonekwa kumasvondo mairi ndatenga mombe. Saka hanzvadzi yangu motikari atengesa akati mari ndakapa mbuya vemukadzi wakati akadya mari yedu achitanga kutengera madhoni. Saka sisini ndichachanga mari ndokupa ndo pana ndakagara kuchanga mari. Nguva yapera ndobva ndadzokera futi kumusha ndombo ndakaita ka5 ndidzokera ndopa ndakasvika kumba kwavo ndiine munin'ina wangu hanzvadzi yake uyu. Tasvika mumba muyangu ndikati bhudhi ndauya maapapi nenyaya yangu. Vakati inini ndandati ndinokutangira mombe yako ndikupacha nokuti hanzvadzi yako yakandituka pamurombe dziri pazere vanhu akandinyatsisa ndatobuda mumombe iyo ndozvandataura. Unai kuti wazobuda mumombe iyo sei ndakakutuka here. Tete chiri kunetsa munhu wamakatengesera hana yemwe vahapo dare haripo taiwana simba rekuti shamwari dii zvino ava ndibaba vemunhu haane makore anopfuura 18
Atiko nukuvatongera nyaya imwe. But ndatodero mangwari atigoni kutonga baba nenyaya yemusai mwana wavo akura. Asi paukama wainge anoda kugadzirisana unogona notsvagawo nzira dzamunogadzirisana nadzo. Izvozvo zvavari kutitaurirawo ndakati ndinokutsvagirai mombe ndokutsvagirai mari yenyu zvishoma nezvishoma. Vari kunditaurira manyepo. Handina kumbogara but zvandotaura mazinzori ndatisu hatigoni kutongai nenyaya yemwana wenyu manzizvo. Asi munganoda kuchengetedza ukama hwenyu madzisi wenyu. Kana mune zvamunoziva mumwoyo menyu kuti chiva pane zvakaiti vabatsirei kozi mombe yavo yomhai. Mombe yavo yomhai ichanamira. Asi mombe vakanongedzwa kamombe yavo zvese tazvingi vabvuma veka. Ivi ndima vabvuma here kuti sezvo mamusati maibvisa mudanga ichiri pano yafira mumaoko medu tisu takadla nyama yacho payakafa yava kubhatagwa imo. Hamusiri imi mwana. Mwana wayaitengesa mombe ari pamba penyu. Ane musha wake. Ane musha wake. Mombe dzaigara pamba pangu ndo paaichengetera mombe. Achatora mombe achitengesa mombe achifudza. Ipapo paakatengesa mombe iyoyo achiuya nehanzvadzi yavo vakatouya kwandiri havana kumbosvika vakangonanga padanga ipapo vachinongedzana mombe. Ini ndakatozosvika ipapo ndichiona kuti imwe nguva vanganongedzane mombe dzangu. Bamisoro mambongeza. Baba manje apa. Mambota kuti ndambosvikako. Andambozodiyedzo muvhumbi ndakazosvika. Ndakutumisa vanganongedza mombe dzangu isiri yavo. Makutovhuma futi. Taza kuti zvamukutaura izvi. Chete zvokutaura nevanhu dzenyu nema ndidzi. Munozviziva kusada mama muchenda yekumba munogadzisira. Munombhadhara sei mai ava. Noti ng'ombe youmai. Manzwa chikototaona mambo. Ati nokuti ng'ombe ichi youmai. Kune question mark baba munhu mukuru akutaura mambo kuti ng'ombe youmai endai munoti gara pasi mutese. Ya maitaura. Mai motaura chivanhu. Mwana wenyu ndini futi. Munogota vanhu zvakanaka muchivanhu. Imi ndiri kwabobhuri yacho yese. Saka imi munofanira kuigadzirisa kuti vanhu vagarisane zvakanaka. Mukati amuzizi. Mombe dzadziri muyadhi menyu. Azviite. Ndaenda nawo munotaura zvakanaka. Ndogona mbonda angu break. Ndoda ini kutonga munasipo kunondori komera ndikuyi. Kuti titonge mhosva yemunasipo zvondiremira. Baba ndaimubatsira hanzvadzi yenyu muvatsvagirewo chimwe chinhu.